ndanga ichiti ndikatsananguzira mukoma patakanotora bhodhi, mukoma wakuru wapatakanotora bhodhi ukadoma. Ndaiti ndikataura ndainzi ayo nyara remwana mudiki hapana chaunotaura. Ndikati ndatakura kapu inoonekwa kana tichizoenda kupostmortem kana kuchii madhokita kapu ionekwe nekufa kwaita mukoma zviongororwe kuti mukoma wafa sei. Mukoma wazotanga kushupa neni toita sei ticharwisana ikoko. Saka sekuru vakutaurwa namukoma ndovakazotaiwa yo nyara remwana mudiki pazvese mwana mudiki. Tamota takusvika tichienda kwatogara kumba tichibva kukadoma nebhodhi takuda nochengetedza mufi. Ndobva ndati ko tingazoita nge hama yedu takuirasirira takuisema nekuti yafa. Handika aende kwakaungana vanhu kumba sezvinongoitwa vanhu. Munhu oitawo big board view pamba ozobva pamba achienda kumakuva. Zvikanzi aiwa hazviite natete vamwe vasina kuuya namukoma. Iyo nyararo mwana mudiki. Vanzi nemapurisa akapedzera kudya chii vachibvunza adzimai vacho. Adzimai vacho vakati pane kapu yavakapedza kumwa drink, kapu iyi yeplastic. Vakatora mapurisa akanhuhwidza kapu iyo zvanzi iri kunwa mushonga wakashata wakaita sewekotori poison. Mofunga kuti munhu angararame munhu anwa nekapu yakadai so. Kubva kapu iyo ini pandakazoenda kukadoma ndakanoiona kapu iyo. Wait, paine 1 to 2 days zvaitika asi kapu iyo yaingonhuhwa sekunge mushonga wekotoni like ipapo. Saka pakatakurwa bhodhi ichiendeswa mochari ukadoma paine smell yakanga iripo yairatidza kuti pane mushonga uri dangerous anofanira kunge akanwa mukomana. Tichienda kumochari smell iyo yainzwika zvakare. Mapurisa namotizheni vakatotaura kuti pane smell iri kunzwika panapa. Ati haizwisika kuti mushonga wacho mushonga rudzi. Anyway, ndo ngatingoita basa. Ndo zvakaita kuti tikonzi, ndo zvakaita kuti takasuspecta kuti munhu akanwa mushonga. Nokususpecta panhau hama yafa zvisina tsarukano. Munhu uyu ihama yenyu kuti munin'ina wenyu. But panotori nekampani yakati endai munotsvaka bhokisi ramunofunga kuti ndonodhura iroro racho. Vaitadza here kutakura munhu kuenda naye kupostmortem ezekampani. Izvozvo vakati havaiti. Vanokwanisa kuti taurai mimi munofunza pamusoro wemambo. Ndoda kuti ndimbotaura wepapo. Inini zvandikaita pakasvika manager wakwaBoko vaishanda kumaini kwaBoko. Nguva yavakasvika ndakaenda ndikanotaura navo ndikavakumbira ndikati maita zvakanaka makurumidza kusvika bhodhi isati yasvika itoenda notorwa kupi kukadoma zvekuti mota dzaenda kukadoma hasati dzaita sei hasati dzasvika. Takati nechikumbiro chokuti mutibatsire nemari yekuti hama yedu iende kupostmortem nekuti apa chanetsa apa ichi imari. Munhu wese arikoti inini handina mari inini handina mari. Zvikanzi haisi nyaya mari tinayo. Ndobva pauya muzukuru wedu zvikanzi aiwa ipapo takutopakata pese papo pemapostmortem nekuti paitwa mainvestigations enyaya dzekuti pane nyaya inogona ngosungisa vanhu vakawanda. Saka pepostmortem pakatiwo nemuzukuru yeye achitaura nevanhu vekwaBoko vaiva ini takabva tatobva pamotikari paipai tobva ndatosukuruka. Ndava yamutarira mabongezi makamangarira ndigaraziva Blessimo na Crispin ndimo na Arona. Ndakamangarira Blessimo Crispin na Aroni mutimu. Ndakamangarira Crispin ndimo na Blessimo na Arona. Nani kuti mwacho? Roni kana. Panyaya yezvinhu zvemufi. Panyaya yezvinhu zvemufi. Chataura chokwadi changu chose. Chataura chokwadi changu chose. Ndikataura makuhwa ndinowanikwa ndine mhosva. Ndikataura makuhwa ndinowanikwa ndine mhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimwe igondinzwa. Dzimwe igondinzwa. Tatiende zvaibuku. Ko Janet ndo Janet ari kushaikwa Plaintiff pakuti Otilia Ngome, Janet, Kelvin, Ndindimo. Otilia ndo so maplaintiff vari pakata madefendant ndeuyo hwana ari kumapeto nehwana ari kumapeto.
panapa development wangu wandine vananzi Crispin Mudimu. Ini ndonzi Crispin Mudimu. Ndauya mudare wamapongezi. Ndozvidaira zvandiri kumhangarirwa nawo Tilia na Janet na Kelvin. Chataura chokwadi changu chese. Ndataura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Dzimirwe ndinzwa. Nyaya yavo yakafowardwa ichinzi family dispute, saka hapana kana chekuti ngamire sapipi ndichitaurira mambo. Kutokumbira ivo vana Otilia na Janet na Kelvin achakutungamirai kutura nyaya yedu ndiani? Ndiwani? Janet ndiyo. Janet chikutaurira dare nyaya yamajenzi rake Crispin. Musoro imambo. Nyaya yataura nayo mudare inyaya ya Tinos Ndimu akashaika gore rakapera musi wa19 June 2024. Akashaika ihanzvadzi yangu inini. Crispin Ndimu ihanzvadzi yangu. Saka pangoita kakusanzwisisana pakutaura. Saka tinoti tiyananiswe nedare. Hatina hedu kutadzirana. Asi tinoti dare ritienzanise. Nyaya yedu yakamira yakadai so. Hanzvadzi yedu akashaika ukadoma anonzi Tinos Ndimu. Takaudzwa kuti akafa nepoison, angamwa poison. Zvadaro ndobva tagara gore rinori pamba pavangu vachigara paakafira. Pamba panga pachishandiwa nemudzimai wavo. Ivo vanga vane stendi yavo kukadoma asi vakafira pamba paishandiwa nemudzimai. Vafa kudaro ndobva avigwa nehembe dzake zvichinzi munhu amwa poison. Pakabva pauya amai vekumba kwaigara muroora wenyu. Zvikanzi muroora wenyu akatiza kumba kwangu. Asisiko. Saka ndandifumbira kuti moyo mutore mota yehama yenyu. Nekuda kwokuti iye ndakuona pafoni yake haasi kudaira kumakuva haasi kuita sei haasi kupinda. Saka mutongo unenge wakatosviba waimutore mota yehama yenyu. Zveshuwa pakasvika amai vavo hanzvadzi yangu ava vakabva vasvikawo pamba. Uyu akabva wasvikawo pamba ndobva tasangana pamwe chete papewa ndobva taronga zvakanaka. Motikari iri kunotorwa zvakanaka. Ndobva yanotorwa motikari yenyu. Ndobva yawiwa nayo kumba. Tagara mazuva mashoma takati tatomhangarirwa mudare kukotu. Hanzi takatorera muroora motikari zvine chisimba. Tine imwe motikari yainzi takamutorera futi inova mota yehanzvadzi yangu iyi. Takainyoresa kuti hanzi tikumupromisa kuti kumutorera imba. Zvisiri izvo mushure maunge takatambogara semhuri tikati pazvinhu zvasiyiwa nemufi semunhu anga ane mhuri yake, ane mudzimai mukuru nemudzimai mukuru. Saka zvatichaita isusu tichiwirirana takagarisana so tese takadai nemadzimai avo ese 2 emufi akafa nesu hama dzacho. Tikati pazvinhu zvemufi izvi stendi iri kukadoma. Sezvo kuti maigara muchingonetswa nemafodzi angakutaura naye uyoyo kuti varapa. Sezvo imimi manga muchigara muchinetswa kuti kwenya kuna kuchena. Toda kuti stendi iyo itengeswe iyo. Moya motengera kuno kuchekutu. Matengera kuno kuti stendi kuchekutu. Iyi mota iyi totengesa, tovakisa imba iyi. Asi imba iyi toda kuti tiise muzita remhuri yemufi uyu. Toisa mazita ekumudzimai mukuru, toisa mudzimai mudiki, mese pamwe chete toita sei tokunyoresai. Tungatora Mwari kuchitsanangura dambudziko. Mukadzi waka watomuna wakabva papiro. Ukapei Jimmy. Umwe wacho chipira ro. Akasisi vacho vari panapa, ivo vari kugora kuri kana kumwe. Akasisi vacho. Vari kubisisi vacho. Variko panza. Kumuvasirei pano. Airichi. Auya miri. Munhu kuti zvinonzi chii kana chitora zvinhu. Saya baik kuma. Selalu jangan boleh berkata. Jadi pasien pakai cuma sekitar angka apa yo. Sana apa ini? Gerbang baca apa?
pakuteerera nyaya dzemunhu imi mati muri hanzvadzi yakafa ini hongu kwavo chichanzi yacho akafa ava ndamai kwavo vaminisi vacho moninini muvi kuvana vake vari vana vemuvi Eh. vana mama vavo ava 2 vari kukwe ava vamaiguru ava vane vaviri vese varipo vana varipo zvavo chekutanga chatinoda kuti mutibate zvakanaka hatina kuuya kuzogova nhaka yenyu handitika pane zvinhu zvatisina kufara nazvo zvekunzi munhu akaligwa nehembe dzake kana tichitaura nyaya yekuti munhu muri kutaura kuti ane vana 2 motora hembe dzake munhu iyeye mocherera pasi munhu wamuri kutaura kuti ane vana vake kana imaisema kupfeka hembe dzake maidzitora modzipa vana vake chii chakaitisa kuti mutore hembe dzemufi dzichererwe pasi uyo munin'ina uyo mukoma varipo ipapo ndo pane nyaya takati no kana tichizonzwa zvinhu zviri munyaya iyi tingazozvinzwa nokuti matoendesana kumataro iro dare hombe kudarika rino hatiti asi isusu manje tinotora nyaya dzedu nyange dzikaenda kusupreme court tikangoona chete kuti pane nyaya dzedu dzechivanhu tinodzitora totouya tokurukura nezvadzo ndodziye dzaparwa mubunhu medu isusu mubvunzo wedu unoti munhu arwara afa hapana chipomerwa munhu iyeye ofa ochererwa makuva iguva rinenge rakanyanya kukura zvakadini katozotorwa nezvinhu zvake munhu zvobva zvatoiswa nemuguva nemuguva ndonyaya yekutanga inoda kuti ndizoziva kuti munhu hawo heya akafa nezvakati heya zvakafamba zvakadai titsanangurirei mufi afa akafa sei chakakupai kuti mutore mbatya mhai kuti mwana avigwe nembatya dzake chii akaitwa postmortem here chii chakaitika ipapo Pamusoro yega inini pazvakaitika izvi ndanga ndisipo pamusoro imambo inini pazvakaitika izvi ndanga ndisipo ndanga ndiri kuSouth saka ndakafonerwa nemwana achiti Tinozi arwara zvekuti ningi foni inini handina kuibata makuseni wawo ndakasiya foni iri kuchaji saka munin'ina wangu akazofonerwa ari kubasa kuti kumusha uku hakuna kumira musha Tinozi arwara asi Tinozi afa saka ndaishanda kwandaishanda saka munin'ina wangu akabva adi auya pabasa pandaishanda kwakumanheru ndakutorongedza zvinhu zvangu kuti ndakuenda kumba ndobva ati sisi makurongedza here ndikati ehe zvikanzi kofoni yenyu iri kupi ndikati ndaisiya kuchaji zvikanzi hoo saka iri kuchaji regai ndimhanye ndodi aida kuti ndisakurumidza kudii kuzviziva kuti ndo zvaitika ndobva amhanya unotora foni iya ndobva tagara ndobva akazondudza zvikanzi vakoma motoshinga kumusha uku hanzi Tinozi ashaika ashaika aita sei zvikanzi angorwara hanzi amwa mushonga zvadaro ndobva ndati alright saka inini ndiri kuuya kukoko chiregai kudii ndiri kuuya ndiri kurongedza ndiri kuuya ndozonzwa zvikanzi vanhu vakutorongedza vakutoti kwakuswera mangwani vanhu vakutoita zvokuti munhu anovigwa aiwa musarega kuti munhu avigwe ndoda kuti munhu aende kupostmortem handisi kuziva kuti chii chaitika kuti munhu afe ndiri mubhazi ndichitouya zvikanzi aiwa Tinozi haana kumwa mushonga
ndakabatikana ipapo kunoku ndauya kunoku ndakasvika vanhu vese ndakavaudza ndikati tinozana kumwa mushonga ini ndiri kuzviramba tinozana kumwa mushonga tinozivi munhu anga achizvirongera zvinhu zvake achironga zvinhu zvake kutoda kudai onzi amwa mushonga haana kumwa mushonga pane zvaita saka ndonhau ipapa kuti ndizoisvisa kuno mama inini ndakazosungiswa nekuda kwokuti ndakanotora motikari kunze kwokunzi ndanzi uyai mutore motikari yemwana wedu saka ndakazonotora motikari ukuru ini ndataura kuti zvinhu izvi hazvigovewi hazvitorwi nemunhu wani nekuti vana ava vakadini varipo 2 4 uyu 2 uyu 2 saka zvinhu hazvigovewi vamwe vasingazviwani saka ava mai ava taiti tikagara kuti ngati kuti vana ava vowanawo zvavanowana ava vowana vototanga kuchema kuchemera zvinhu ikataiwazvo godo rechipati remunhu afa vamwe ngavazviwanewo kavana ndo pane shumbu dzangu ipapo saka inini mambo ipapo ndo pari kundigwadza hamusati mandipindura chandiri kuti hamusati mandipindura mwana avigwa apo muri kuchemera maproperties kana muri kuchemera midziyo yake muri kuchemera chii ndo zvamuri kuti mukataura nomumwe mukadzi wochema ndiri kuti hembe dzemufi chipini ichocho ndo chandakakusungirai kuti muye munoda hembe dzemufi dzakaiswa muguva mbatya dzake dzese naiye mufi isu tichiti mufi kana afa hembe dzandinadzo ini ndedzekuti guva racherwa 6 feet mukutanga kudziisa pasi kudai dzinopusira guva rese kubuda kudai koini mozondiisa kupi hembe dzakaiswa muguva kunzi muvigei nehembe dzake zvakaitirwei ndombunzwa ndikutoti upindurwe pano ndiani pakati pemukoma nemunenyina akapa musasiye mai vachishupika nenyaya ndosaka yakanzi family dispute vanga vasipo paakaviva pamusoro edare pazvakaitika izvi mama vakanga vasipo asi panga paina mama vadiki munyina wavo akanga aripo paiitwa zvinhu vanhu vese family taiwirirana basa richiita raiitwa rakatungamirwa nasekuru nguva zvino asi vaitanga vakonsaunda tese tichiwirirana sekuru chiya yanzvadzi yamai yanzvadzi yenyerambwe yekwababa ndizvo ndakambopinda ndataura navo vakangogana narisipo iwe alright pamusoro pachiitiko ichocho zvechokwadi isekuru vanonzi vekwamudimo but isusu hatinyatsokumboonyatsowaziva kuti vanofambirawo sevana kana sechii takangovaonawo parufu ipapo sekuru ivavo asi ndanga ichiti ndikatsanangudzira mukoma patikanotora bhodhi mukoma vakuru patikanotora bhodhi ukadomo ndaiti ndikataura ndainzi ayo nyara wemwana mudiki hapana chaunotaura ndikati ndakutakura kapu inoonekwa kana tichizoenda kupostmortem kana kuchimwa dhokta kapu ionekwe nekufa kwaita mukoma zviongorore kuti mukoma vafa sei mukoma wazotanga kushupa neni kuita sei ticharwisana ikoko saka sekuru vakutaura namukoma ndovakazotaiwa yo nyararo rumwana mudiki pazvese kurumwana mudiki tamota takusvika tichienda kwatogara kumba tichibva kukadoma nebhodhi takuda nochengetedza mufi ndobva ndati ko tingazoita ngehama yedu takuirasirira takuisema nekuti yafa handika aende kwakaungana vanhu kumba sezvinongoitwa vanhu munhu oitawo board view pamba ozobva pamba achienda kumakuwa zvikanzi aiwa hazviite natete vamwe vasina kumukuya namukoma iwe nyararo nomwana mudiki handei straight tinoviga kumakuwa ndikati ko zvinhu zvako
Zvamuda kuti zvese tinofushira izvi. Tingatomugere nezvinhu zvake zvese. Ndakatozoramba tukadoma ndikati mafoshoro nezvi zvaishandisa zvechizvi mungazitosara akati zvinharu ndida kutoita zvekutorwiswa namukoma ngazongopedzera ndanyarara semudii asi ada kungofarira nechiitiko chakaitika ipapo. Mubvunzwa namambo hamuna kuupindura. Zviri kunzi baba zvakaita kuti mbasha dzake muzifushire naye pamwe chete chii? Nokuti isusu tinoti munhu kana azvisungirira afa nekuzvisungirira. Handiti ndopanonzi aiwa munhu azvisungirirawo amungatore muvigei apinde mumusha pane chiga chiripo chakonzera. Imimi wenyu wamakanoviga nembatya dzake ndoda kuziva kuti chii chaitika. Ndobvunzo wangu pamusoro vedare chakaitika pakashaya mukomana uyu. Ini ndandiri kubasa vanai ndakangofonerwa kuti mukomana ashaya kukadoma tukanyemba. Ndobva ndafonera adzimai vangu natete ndikati tete ndafonerwa endai munoona kunzi kwashayika mukomana muone kuti chii chakonzeresa chikonzero. Izvozvi pindai mabhazi mumhanye muende munosvika papozisheni pakashayikira mukomana. Tete vakakwira ndofuka ukanyemba kunotyisa kwekumakorokoza vakafamba netsoka svika vasvika vakasvikawo polisi itoripo yokukadoma yakatomira vakatoti hama dzacho zvamasvika maita zvakanaka. Vakasvika tete nadzimai vavo. Mapurisa akatora statement zvanzi ndokubva vanzi nemapurisa akapedzisira kudya chii vachibvunza adzimai vacho. Adzimai vacho vakati pane kapu yavakapedza omwa drink, kapu iyi yeplastic. Vakatora mapurisa akanhuhwidza kapu iyo zvanzi iri kunhuhwa mushonga wakashata wakatanga sewekotori poison. Mofunga kuti munhu angararame munhu anwa nekapu yakadai so. Kubva kapu iyo ini pandakazoenda kukadoma ndakanoiona kapu iyo right paine 1 to 2 days zvaitika asi kapu iyo yaingonhuhwa sekunge mushonga wekotoni like ipapo. Saka pakatakurwa board ichiendeswa mochari kukadoma paine smell yakanga iripo yairatidza kuti pane mushonga uri dangerous anofanira kunge akanwa mukomana. Tichienda kumochari smell iyo yainzwika zvakare. Mapurisa namotizheni vakatotaura kuti pane smell iri kunzwika panapa. Ati hainzwisika kuti mushonga wacho mushonga rudzi. Anyway ndo ngatingoita basa. Ndo zvakaita kuti tikonzi, ndo zvakaita kuti takasuspecta kuti munhu akanwa mushonga. muri kususpecta mutemo kana maita suspicious pamunhu chii chinofanira kuita? Vaifanira kuti vapostmortem. Chii chakaitisa kuti postmortem isaita? Chirega indorongedzere postmortem mabhoro. Postmortem mapurisa paakasvika panzvimbo akanyora kuti munhu anofanira kuenda kupostmortem. Munotakura bhodhi yenyu nini. Postmortem iri kuitwa kuHarare nekuBulawayo. But pari zvino pane backlog iriko kupostmortem kuHarare. But zvinogona kutora 2 to 3 months. Mune mari here? Inema dzavo mapurisa enyu aya. Hongu ipapo. Vakati mune mari here kuti munokwanisa kutakura bhodhi yenyu tiende kupostmortem. Mushure mokunge tabva kuChegutu pakashayika tabva kuChegutu tinotora bhodhi. Ndakabvunza vanin'ina vangu vesa kuti varume ngatitirane tikanotora bhodhi ngatitirane 100 asi kana muine request yenyu kuti tokwanisa kubvisa kana 120 kana 140 no problem. Asi ini ndasuggesta kuti ngatitirane $100 pamunhu wega wega. Ndakabvunza munin'ina wangu akati hana. Ikabvunza hanzvadzi yangu ikati inini handikwanisa handina mari. Chandokwanisa kuti ndienda kuna kansera kune makofini ana kansera anopiwa nevanhu vemusangano. Ndozvandokwanisa kuita. Inini changofasilita zvekofini rinopiwa nakansera. Izvi zvenyu zvandizvigone nehanzvadzi yangu. Vatati aiwa kanzvadzi kune zvinhu zvakawanda zvinodiwa uku patichafamba. Tichasangana nezvinhu zvokuti pachadiwa kana kuti postmortem kana kuti chii. Saka tofanira kunge tiri kamukamari toona pokutangira. Hanzvadzi yangu yakati handina. Kubva kwabvisa inini nemunin'ina wangu anonzi Chamari kuHarare nemwana nehanzvadzi yedu yekuHarare ino.
ndo zvakaita kuti ini ndakasumuka inini nemunini wangu anodzichama tichienda ukadona. Mari iyoyi yanga isingatokwani kana tada kuti tinotenga coffin nekutakura mufi tiri muroad yokuenda ikoko ndo pakanzi nekubasa kwake pawakafona nekwaboka akati aiwa isusu coffin tikwanisa kuprovide munoenda kutengesa macoffin motora any coffin whatever price yamungatora rinotora rinodhura racho tinobhadhara grocery tinotenga chatuma munhu tanotora grocery roenda kuplaza inini enda munotora coffin nezvese zvamati tese taisita kuti munhu ihamaka hatisi kutaura zvetsuro yatinobvisa todya nyama tikutaura zvemunhu akatoraswa izvo tinoda kuenda panhau yokuti hama yafa zvisina tsarukano. Munhu uyu ihama yenyu kuti munin'ina wenyu but panotori nekampani yakati endai munotsvaka bhokisi ramunofunga kuti ndo rinodhura iroro racho vaitadza here kutakura munhu kuenda naye kupostmortem ezekampani izvozvo vakati havaiti vanokwanisa kuti taurai mimi mukuudza pamusoro wemambo ndedo kuti ndimbopautaura wepapo inini zvandikaita pakasvika maneja wekwaboka vaishanda kumaini kwaboko nguva yavakasvika ndakaenda ndikanotaura navo ndikavakumbira ndikati maita zvakanaka makurumidza kusvika bhodhi isati yasvika itoenda notorwa kupi kukadoma zvekuti mota dzaenda kukadoma hasati dzaita sei hasati dzasvika. Takati nechikumbiro chokuti mutibatsire nemari yekuti hama yedu iende kupostmortem nekuti apa chanetsa apa ichi imari munhu wese arikoti inini handina mari inini handina mari zvikanzi haisi nyaya mari tinayo ndopapauya muzukuru wedu zvikanzi aiwa ipapo takutopakata pese papo pemapostmortem nekuti paitwa mainvestigations enyaya dzekuti pane nyaya inogona ngosungisa vanhu vakawanda saka pepostmortem pakatiwo nemuzukuru yeye achitaura nevanhu vekwaboka vaiva ini takabva tatobva pamotikari paipai tobva tatosukuruka. Muzukuru uyu mwana wani? Mwana wa tete hanzvadzi yababa. Kwanikaipa ane bindero tobi. Ane mtuko umwe chete nemi here. Kochi nasuri apari apa still amuti kupindura zodwa namambo pambari kuti chikonzero chakaita mbasha vigwe nadzo handiti imi mukura kweimese makamboona munhu anobigwa nembasha here. Saka apa ndozi kubvunza namambo saka ndakuchedzai kuno chikonzero chembasha idzi utazobigwa burisai pachena chikonzero ndochikubva namambo musatsamwise dai nawe kuti azobigwa nehembe pakaita nyaya yekuti hanzi amapoison hanzi saka munhu akamapoison anobigwa nezvinhu zvake zvose anobigwa nazvo akaona kuti munhu amwa poison ndiani inini papa ndisiye ndakatombobvunzawo maiguru vangu maiguru vakati inini handambotaura kuti munhu hama yenyu akamwa poison ndikati ko saka wacho akataura kuti akamwa poison wacho ndiani zvikanzi hama dzake ndo dzakataura kuti munhu akamwa poison ndikati hama dzacho ndedzipi isusu hatizive kuti munhu akamwa poison. Tinoda mombe nhatu nehwai yekuviga munhu nembati dzake musina chikonzero chamuri kugona kutiudza pano. Saka nyaya iyoyo kuti ibude zvakanaka ndiani ane maresults ekuti munhu takanomurasa uyu nekuda kwekuti akanga amwa poison yekuti maona kapo postmortem muramba kuchirambire postmortem zikulo chavaniramba postmortem kuti hazvichaitwa asiriwe ndodzirwei postmortem chinhu chiri under police chiri pasi pemapurisa tonzi hatina mari yekuti tizotakura munhu makazviona kwani munotaurira panapa munhu aurawa kana kuti munhu muri kufungidzwa kuti munhu anodaro aurawa munhu iyeye mafunga kuti munhu anenge aurayiwawo handiti imimi munongotaura kuti tinoda kuti aende kupostmortem angadai ariko nanhasi kana kutoya kuno kwamambo kuti mambo tina hama yedu ine mazuva yafa chatiri kushaya imari yepostmortem katinoda kuti hama yedu iende kupi kupostmortem kwete kuita vanhu vakachenjera munhu wozvinokubatisai moto wandiri kutaura panapa hamubude komota manje nedzimba dzamuri kuwira makadii kudzitora makanodzicherera muguva make semunhu akamwa poison
makadi kunotora makanochiterera mugoma zvamakaita mbachika takatozvibvunza izvozvo wamaibvunza ndiani ndichibvunza bhuti vachiti chii vakati takatovhunza ndina sabhuku majaira pafoni yasabhuku majaira ndichitotaura nabhuti mushure manguva nditi ende munokumbira kwasabhuku kuti hama yedu tiye kuzoiviga kwakavigwa baba kupi kuamivha ndobva sabhuku majaira ndobva vabvunza vakati ko chaitika chii hama yenyu chii chaitika zvikanzi ari kufungidzira kuti amapoison saka zvemapostmortem murume achirwara nani anamborwara akangonzi afa ainani anga ni mudzimai wavo uchaurirei mamai pamba pake paangari pamba pacho nepapo zvakafamba sei kuti muzopasisana manje kuti ngatimuvigei hembe dzake makanga maana ashuwarenzi kuti amwa poison makanga muinaye makamuona achimwa poison inini chakaitika ndechekuti murume wangu kuzoshaika kwaakaita akanga ari kubasa atoita 2 weeks ndisinaye pamba ari kubasa saka musi akauya akazosvika pamba kuma10 asi vakamuona vari kuti akasvika kuma10 dzeusiku vara vakamuona vakati vakamuona kuma6 p.m. zuva rakutovira achitenderera mugiraundi nemota achimhanya achitenderera mugiraundi nemota ndobva azosvika kumba inini kuma past 10 dzeusiku saka akasvika akanoka padhoo semunhu ndaikandenga ndichizoti mwangu havo ndakanonoka kudaira ndobva anoka futi kechi2 paakazobva ipa ndobva anonoka pahwindo abati mai mungu ndivhurire dhoo ndingadi ndasvika saka pandakasvika padhoo ndobva ndavhura dhoo ndobva asvika achisumudza mubhedha ndandakatora nevana pamubhedha ndobva asumudza mubhedha so aka ndikuda kutoenda kuna baba vangu izvezvi kuna baba kupi kwamukuda kuenda svika ndikuda kuenda kuna baba vangu kuna baba vangu wakuziva kuda kuenda kwaMivha kuna baba mamungu mukutaura kuti muda kuenda kuna baba venyu akashaika rini inini baba venyu ndakaroora nema handivasivi ndakaona baba venyu ashaika zvikanzi kana usingadi unoita musara enda kutoenda apa vanga vasiya kusvika kwavakaita pamba havana kusvika nemota vakasiya mota 500 meters away kubva pamba ndobva vanditi inini ndoda kutoenda kana usingadi izvezvi unosara enda kuda kutoenda ndobva ndati panapa patiri kugara pabasa kuti tibve pamba pevanhu vasina kuzviziva kuti tabvirei kana kuti takubva hazviiti todi tozoenda mangwana vakaramba vachiti ndoda kuenda kana usingadi uri kusara ndobva ndati alright saka mubhedha wacho wamunoda kuenda nawo munotakura nei mota iri kupi zvikanzi mota ndaisiya uko mubhedha ndotakura ndikati chihandei tinotora mota yacho tise mubhedha pamota tiende ndobva vambogara pamubhedha vachifemereka ndokuisirai chikafu here vakanditi aiwa sadza ndabva ndadya basa ndiri right ndobva ndati alright chihandei tinotora mota yacho tise mubhedha tiende ndobva tafamba taenda kuya ndobva vasvika vakapinda mota inini ndobva ndapinda ndobva kadhiraivha tichisvika pamba pane zidombo rakadai so riri paside pegedhi ndobva vanditi mota iri kuramba kubata mabhireki vakananga dombo iroro ndobva ndabata steering ndobva ndanzvengesa dombo reri saka kumberi uku kune zimuti riri kusaidi pamba padaishanda ipapo apa pane chibracelet chakavakirwa ipapo kuseri kwezimuti uku kune chikrep chinomwira mombe ndobva vananga futi chistubhu ichocho chibracelet chakavakirwa vakachinanga vachiti mota iri kuramba kubata mabhireki ndobva ndaramba ndabata steering kusvika ndanzvengesa mota yekusvika yasvika ndobva yamira yakatonomiswa nemba kudai somota imba yakatodhirika payakarovera yakatodhirika so saka tasvika ipapo instead yekuti vabude nedhoo rekusaidi kwavo vakabuda inini pandakabuda ndobva vabuda nedhoo rekupassenger kusaidi kunoko ndobva vakotama kudai ndobva varutsa asi chavakatanga kurutsa ipo vakarutsa sadza nemavheji ndobva ndavabata ruoko ndikati mukoma chii chaitika zvikanzi handisi kuziva ndobva ndavabata ruoko vachisvika pavhuranda vauda kupinda ndobva vapfugama futi ndobva varutsa futi ndobva ndati madyei mambodyei zvikanzi handabva ndadya basa ndobva tapinda mumba ndobva tagara vakanditi inini zvokurara panapa handisi kuda ndoda kuenda kumba manje kuti tibve pamba pevanhu usiku uno hazviiti ndobva vabuda mubedroom andatakagara ndobva vapinda mudining vapinda mudining ndobva vavhura mukicheni inti ndobva vatora dhiringi rangati 5 liters requinch ndobva vadira dhiringi riya mukapa inini ndobva ndavatevera ndobva ndati
samuri kunwa dringi madii kuti mudye sadza zvikanzai warega ndine dringi ndirara dringi rondura vakatora vakano vapedza kunwa dringi roro kapu yachona ndiyo kunzi yakazotugwa nanoba ndobva watapinda mba ndobva tadi ndobva tarara ndobva vanditi inini panapa ndichada kugara ndoda kuenda kupi ndoda kuenda kuno ndobva ndatovasofuta pani ngati aiwa mangwana tozodi tomuka tofonera varidzi vepanapa tozodi tozorongedza zvinhu zvedu tofana toenda kwacho kwamuda kuti tiende ndobva tarara paya kuzoti kuma first 1 kuma 2 ndobva vakatanga kudedera ndikati asi mapindwa nechando here ndikati mambodyei uye mambonwei chaita kuti murutse kuda vairutsa chakaita chisiriri like zvakaingoita zvimasiririso ndobva ndati saka muri kurwara saka nguva yavakatanga kudedera kudaro kana utombozitora serious kuti nditi umwe wangu kwakutodi kwatiwo kurwara saka ndazoti kwatiwo kuma past 3 to 4 vakabva vanyanya kudedera kusere pamwe munhu apindwa nechando handisi kuziva chichiri kuitika rega ndimirire kunze kuti kunyatsochena ndikuwana kuti ndowana rubatsiro kuti munhu aende kuchipatara kuzoti kuma past 5 ndopa ndakamuka ndichifonera bamunini vari kuharare banichama ndopa ndakati mukoma wenyu kunoku ari kurwara asi akasvika nezuro manheru kuma past 10 ndongo dzakapinda munhu ndobva vanditi vari kurwara zvakaita sengati vari kungodedera vakati vari kukwanisa here kutaura ndikati arega ndimbozama kuvapa chifoni mutaure navo asi pavaitaura navo ndichitova ndikati vati bamunin'ina wenyu ada kutaura nemi vaingoti he bamunini chamoti mukoma murise kuti he vanga usingachakwanisi kutaura vachingodedera ndobva ndabva pamba ndikaenda pane imwe shamwari yavo yavaitamba nayo saka ndobva ndakati ndasvika paya ndobva ndati baba ndikukumbirawo muuye shamwari yenyu yakauya kuno ndikukumbirawo muuye muzondiperekedza kuchipatara zvaari kuita handisi kuzvinzwisisa munhu ari kutorwara vakanditi akasvika nguva ingati akasvika nezuro manheru kubva kubasa ndobva vanditi chiine munosana kugadzira vakanditi mota yacho ine fuel ndikati mota ine fuel ndokuda kuti mundiperekedze kuchipatara ndiende nomwe wangu kuchipatara ndobva ndasvika ndichisvika ndichitosvika ndichibva kuno vashedza kuma 7 dzakutoenda kuma to 8 ndichibva kwamheke kuno vashedza ndichisvika ndikuwana vadi bamukuvatoshaika ndo mafambiro akaita nyaya saka pakazouya mapurisa vachitorawo statement vakatora nemarutsi achona vakatora zvese papa asina mwana atombomapo kuti imwe shamwari yangu wandaitamba nayo ndiye akatoya akakorobha ipapo mapurisa akatopukuta nemarutsi anga ari mumota imomo vakati toda kudi toona kuti imi muri kufungidzira kuti paakasvika panapa akadya ndikati paakasvika panapa akaramba sadza asi nokuti vakatobvunza kuti arutsa sadza sei ndikati paakasvika panapa akasvika akanditi inini kubasa ndabva ndadya nditori bhoko saka ndobva vapinda mukicheni ndobva mwadringi ndobva vanditi dringi rachona vakanwa vakabva naro here kana kuti ndikatairwa dringi ravana kubva naro dringi rari kumba dringi rachitotakurwa nemwana kuchikoro ndobva vanditorera dringi riya ndobva vanditi inwa dringi iri ndobva ndatora dringi riya ndobva ndana vakatonditi dira mukapu yaamwira ndobva ndatora dringi rari mukicheni ndobva ndadira mukapu miya ndobva ndana ndobva vati saka imukuda kuti munhu aitwe sei ndikati inangu kushaika kwaita mumwe wangu kana kurwara kwaita handisi kukunzwisisa ndoda kuti vaitwe postmortem saka zvokuti ndizoziva kuti vanhu vakangotangwa ngatingoti anwa mushonga nokuda kutaura kuti asvika panapa akanwa dringi haana kudya sadza saka vanhu ndo statement ravakashandisa vachitanzwa tongoti munhu anwa mushonga asi ndizvokuti akanwa mushonga hana kuona mushonga wavo akabva kwaakabva akatangira chirwere zvokarutsa sadza nemuriwo sei vanhu vasina kutora pfungwa yekuti zvichida murume wepabva kubasa ndokwabva akaberekeswa saka tinoda kuti tione kuti chadya hama yedu chii handiti makatora kapu imi ndobva madirirwa dringi mukapu yacho iri kunzi pakanga paine kapu kapa ndobva maimwira imimi dringi racho handiti iwe kapu wakatora yavakamwisa dringi racho saka sei taida kuti tizomhanya kuti dringi papanga ndoratakura munhu handiti makwa teste taifana kungokadzika kuti hama yedu ngaiende kupostmortem full stop ndo vanotaura kuti munhu
afa nei, kwete kuti mupurisa anotaura kuti munhu afa nei, asi mupurisa zvaanoita anobvunza imimi veukama kuti muri kuti toita sei, nokuti apatungamirwe nemupurisa ipapo panotungamirwa nehama dzemupi. Pamusoro edare takaudzwa nepolisi ukadoma pane mocha rikude kune polisi kanzi kana musina mari yepostmortem kana muina izvo zitakurai kuti imende postmortem tese tisina mari takagara pasi hamutaurirwe zvekunge soto ndopatiri kuramba mutemo hautaurire munhu kunge soto kusara nematakwa emunhu wenyu kuita kunge bhosva marights evanhu kuti kana kuda kuendesa munhu wenyu kupostmortem munoendesa kupostmortem otochengetwa kumochari uko ivo mapurisa ivo pache zvavo ndio vanoita nyaya iyoyo. Handiti makoa kana pane pamunodiwa kuti mubatsirei paripo but ivo pache zvavo toatokuudzai kuti munhu wenyu uya tiri kumutakura hendei naye imimi pasina chenyu chamabisa hatidi kutungamidzirwa mashoko iwayo nokuti kana mupurisa aripo aitaura zvinhu zvakadaro mutemo unoramba hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mapando postmortem ibasa remapurisa kana munhu asina kufa zvinetsarukano and imimi hama dzachona muchigutsikana kuti hatisi kufara nekufa kwaita hama yedu, mapurisa voita basa ravo kwete kuti paite kunge paane soto yekunzi kana muine mari panoda kunzi kana muine mari hera kutaura nyaya yekuti munhu haana kufa zvakanaka hatisi kugutsikana. Handiti makoa ini ndiri kuti mukadzi kufunga kwangu ndandifunga kuti maybe ndimi makaramba kuti aiwa vafa takadhigiri saka airamba postmortem ndiani. Inini zvakatondinetsawo nekuti mapurisa akandibvunza saka imurikuda kudini kati ini hamune marwariro aita umwe hamune mashakiro aita hazvina kundisunungura ndikuda taitwe postmortem asi ndakazoona zvakunzi takuenda kunakekera ndiani akanga akaramba kuti aende kupostmortem. Zvekuti nditi ndingati ava ndo vakaramba kana kuti ndo vakaramba ini ndakuti semunhu ane hama dzake ini nangu semudzimai wake ndakasununguka kuti umwe wangaitiwo postmortem asi hama dzavo ndo vanhu vandaifamba navo ndisekuru vavo vari kutaurwa kuti vanga vasiko nabamunina nabamukuru navamwe bamunini vanga vari kuharare navatete vacho vasina kuuya ndo vanhu vandaifamba navo. Ava vanhu vari apa vese avanogara kupa ava vanogara kuhamivhani ava vanogara muno nese vanogara muno imi makanga muri kupi pamaifonera munhu wekuharare ava varipa nhamba dzamai dzandakanga ndinadzo dzanga dzisingachaiti since mai vanga vari kuSouth Africa. Nhamba dzatete ndakatozodzipiwa navatete vasipo nhamba dzavo tete avo ndandisiya. Saka nhamba dzabamunini vari kuharare nabamunini avo ndodzandandinadzo nedzabamukuru dzamai dzandandinadzo dzavaishandisa vari muzimbabwe dzadzisaiti since vanga so nhasi mauya kudhara mai vakanga vari kuSouth Africa munogona kunge mai vatsanangurira nenzira dzakasiyana siyana. Mai muri kunzwa here mafambiro akaita nyaya yemwana wenyu sekubvunza kwamakanga muri kuita kuti ndingabatsirika sei munyaya yemwana wangu. Muri kunzwa rondedzero dziri apa ndomamiriro adzakaita. Inini mhosva yangu chete kana munhu pasina akakuudzai kuti amwane kwese munofanirwa kuripira dare redu chipimi chamakatiitira musha medu chekunoviga munhu mumbatya dzake pasina chikonzero chamuri kutaurira. Hapana dhokta pamuri aikuudzai mbatya dzemupi dzakaisirwe muguva kuti muvige nezvinhu zvake zvese taizviona mumapurazi kuti haana hama stainei neuwachi nechii kana anga nekamera nemakamera nechii zvese zvopusirwa munhu ingi muguva ndozvamakaita imi vanin'ina vachona nemazvikoma muripo hanzvadzi dziripo vazukuru varipo vanofanira kupuwa mbatya dzemupi motora mbatya dzemupi munovisa muguva ndava yei.
Ndinokumbirawo bambo ipapo mutibatsiro nokuti isusu taingonzi nini muri vadiki hapana chamunotaura. Tikangoda kuti titaure taingonzi nyararai. Zvokutoti mukoma apo vakafona chiti ende munotaura naSabhuku. Tiri kuuya kuzomuviga munin'ina wekuAmika. Ndakabva ndanotaurawo nehanzvadzi yangu neumwe ari kuHarare. Tikati saka apa toita sei? Pamba chaipo pababa papadongo hapana panoda kuti pagadzirwe kuti vanhu vanoungana ipapo hazviite. Ndobva mumwe hanzvadzi yangu ndobva ataiyo ende munoona pamba pangu munotaura nemudzimai kana pakasununguka kana pemunin'ina uyu padhuze nepadhuze vakabatana kudai so. Mungoonoti ndepapi pakangonaka kuti vanhu vaungane ipapo. Takabva vanhu vakabva vanoungana pehanzvadzi yangu iyi. Ini ndakatoya ndikatoshungurudzwa ndikatotanga kupopoterwa zvokuti ndakatombopomoka ndikabva parufu ipapo ndichinonzi musha wakasviba wemukomana uyu hapafanira kuungana vanhu pamba ipapo akaroora vakadzi vakawanda. Kuroora vakadzi vakawanda kusvibisa hanzi pakasviba paitoti pachemero munhu. Hanzi pakasviba pachemero munhu. Ndikati kwainini apa mhosva yandaita ndei kana mimi maunoti mimi apa paite mimi chingochinjai muende kwacho kwamuri kuda kwacho ikoko. Zvomanzi watokanganisa mhosva hombe watoita iyoyo. Tinana sekuru pana pari kutungamirira panapa. Ndibhudhi wangu vachindiudza. Sekuru ivavo chii sekuru ava? Ndibaba venyu here? Mino bhudhi ndovanonyatsovaziva. Ndisekuru vapimi vakuru vasingazikamwe nevamwe vana musha venyu? Ndinodare pamusoro edare ndinyatsotsanangurisa ivo kana vasingafambira hama inzwai imi vakuru imi musati kana muri kumba kwenyu moyo kutodzidzisa vana chivanhu kunenge kwakatokosha kwete kuti kana vasingafambire hama. Tiri kuti isusu sekuru ava ndevapi notinovada kana varivo vari kumisilidhai vari sekuru vachikupai kuti munoti hama yangu yafa handisi kugutsikana kuti hama yangu yafa sei imobatana naiyeye otungamira kuti vigai munhu aiwa tiri kuda kuti kana vanhu muri vana vanyamunhu imimi muri imi mukuru mune muchizikamwa nevana kuti mukoma wedu mukuru ndeuyu musarase vana vamai venyu nababa venyu kana muchiita zvinhu zvenyu itai zvinhu zvenyu muri pamwe chete so that kana mapedza kuita basa hakuna anozogona kufungira nekunongedzana nevamwe ndati sekuru ivavo yani ndingati muzukuru wangu ayozorondedzera mai ani ngayozorondedzera sekuru aiwa zvinopuhwa mukana namambo izvo zvopindurai mambo ndisekuru n'anga here ndisekuru hama yenyu here singazana nehama pindurai mambo kuti kudanozopuhwa mukana namambo kana sekuru makanga muchiuya kudaro mune mazuva masungwa kudaro makambovaudza here kuti sekuru ndiri kusungwa kudare kwamambo nenyaya dzekufa kwemukomana dzakaitika dziya? ini ndavatsanangurira vari zvino vakupesana vana vari kumagadziro kwazvino vari kune magadziro ari kuitwa kwazvino akati handikwanisi kuya musayama postpondai nyaya iyi haisi nyaya yekumbosekererai postpondei sekuru venyu tiri kuvada mudaro hatidi vanhu vanoti chavo chivanhu vanochichengetedzawo enoti tiri kumagadziro magadziro anoitwa usiku hakuna magadziro anoitwa masikati zvakadai avanoti kuti tiri kumagadziro hatikwanise kuuya ikoko kutotinya asi vakasiya vakukandai mumoto imi aimakwa vari kukumisiridhai vonokukandai mumoto pamusoro edare sekuru havana kuti ivo ndivo vaka handiyani akaramba takabvumirana tese semhuri tese semhuri sekuru vakanga ai makanga musipo vavasiba kuti mukuru anenge akatarirwa hani mukungoona ndakadai kunoti kana taane dambudziko muta uye vakuru kwandiri handii vanotungamira zvinhu zvatinenge tichiita tichibvunzana patisina kugutsikana totaura munhu asina kugutsikana chekutanga mutorwa mukadzi uyo handiti iyeye ziso revanhu vanenge vari vana vanyamunhu kana hama yavo yafa mazvinzwa rinenge riri pamunhu iyeye ndiye anoziva kuti hanzva dzedu chii chaitika handiti ngatibvumiranei ndo zvinenge chiitika izvo handiti ndiye
akatoti ini handigutsikane nekufa kwaita umwe wangu kana tienda kupostmortem yendi postmortem vamwe voya vachimhanya manje parufu rwakadaro havatori neibasa nemunhu afa ngatitobikai ngazvakazodai iwewe hatidaro kana tichiita zvinhu nokuti kana tisina kuzogutsikana hazvina basa kuti munhu akavigwa mwedzi upi kana kuti gore ripi handiti makona uchinzwa ega tatipostpone kusvika musi wa5 muunganizana muwe pedze nyaya musi wa5